Siki bam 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 bam. Guns. Siki bam bam bam. Akakupinza mumatambo zikondie achakuburiza. Akakupinza mumuchisa sake wandie achakuburuza. Akakupinza munezveru dondie achakuburiza. Saka ukakurumidza kumedza kutenga uchada wangu. Ucharwadzwa neKrismasi. Ukakurumidza kumedza kutenga uchada. Ucharwadzwa nekisi. Mira undiwode paKrismasi. Inenge ndine munhu wangu asi munhu wemunhu. Mira undiwode pakisimusi. Inenge ndine munhu wangu wasiri munhu wemunhu. Mira undiwode paKrismasi. Inenge ndiri murizi undonde paKrismasi undonde. Ndine asingandidire kobiri asingambondibirire asingambondibiri. Naye toenda miri teke tapinda tiri. Vachazotitsvaga nekwese kwatisiri. Ya ndamupa basa rekubuditsa waleti. Atitifaiti atitizvema macheti. Zvekutafela mota tisingayiketi. Wangu atoreke ndamukanda mabraketi. Ya atenge tichidananana zvedu zvakatosiyana nezvanananana. Tonaisa mvura kana mapanan'anana. Tisu tine venyu toziya patakasangana newangu. Kumedza kutenga uchada wangu. Ucharwadzwa neKrismasi. Ukakurumidza kumedza kutenga uchada. Ucharwadzwa nekisi. Mira undiwode paKrismasi. Inenge ndine munhu wangu asi munhu wemunhu. Mira undiwode pakisimusi. Inenge ndine munhu wangu wasiri munhu wemunhu. Mira undiwode paKrismasi. Inenge ndiri murizi undonde paKrismasi. Akakupinza mumatambo zikondie achakuburitsa. Akakupinza mumuchisa sake wandie achakuburutsa. Akakupinza munezverudo ndiye achakuburitsa. Saka ukakurumidza kumedza kutenga uchada wangu. Ucharwadzwa neKrismasi. Ukakurumidza kumedza kutenga uchada. Ucharwadzwa nekisi. Mira undiwode paKrismasi. Inenge ndine munhu wangu asi munhu wemunhu. Mira undiwode pakisimusi. Inenge ndine munhu wangu wasiri munhu wemunhu. Mira undiwode paKrismasi. Inenge ndiri murizi undonde paKrismasi undonde.